Mukoma Kulendi Mamukasei. Mamukasei mose maZimbabweans. Tiri kusangana paTV yamukoma Kulendi tichitaurawo maonero mamwe atinge tichiona. Ndinoda kutsigira murumabva mukutaura pavidhiyo iyi yabva manje manje kuti chiri kudiwa masolutions ezvese zviri kuitika izvi. Masolutions ndeapi? Ndowatoda kuti tiuye nawo panapa zvechokwadi tichibetserana. Hazvisi zvokutukana anyway. Masolutions ndeapi anodiwa kuti tiburitse nyika yedu mumatambudziko yakatarisana nayo. Masolutions ndeapi? Ndinowirira nemurumabva mukutaura kuti uyai pasocial media tichibatsirana pamasolutions. Totora zvinoshanda tosiya zvisingashandi. Totora zvinoshanda tichisiya zvingashande, asi zviri maringe nemasolutions. Ndinofunga former late President Mugabe vaitotaura toda homegrown solutions for our country problems. Vataurazve. Asi takavapo vamwe masolutions iwa chavakaita nawo hapana, asi tinongopa masolutions. Voita kana kurega. Mazona. Ndo zviripo zvacho. Masolutions vanhu vanawo, asi vanhu vacho vanofanira kuti vazoti kana masolutions acho aprovidwe vaite zviri maringe nemasolutions acho. Hapana zvechokwadi, hapana. Mazona manje zvokuti iye zvinezvi mukaona havediweka mune vanhu vanoziva zvavanoita chokwadi muno, ndevamwe vanhu vacho vakafundazve. Maona ka, asi ndiri kushaya kuziva kuti patiri kurasika chaipo ndepapi. Kuti tipedze dambudziko ratakatarisana naro. Yes, democracy inoti tinoda kuti tipote tichichinja maleaders tichidaro. Asi democracy kana yakukonzeresa kuti tizopedzisira takutukana tichiudzana mashoko asiriwo, tichipedzisira tazorwa, idemocracy yandinoona isina kuita zvakanaka. Plus democracy inobva yatingawane kana vanhu vari divided sezvatiri azvo. Democracy yacho tichiona papi nokuti zvazvinoita avane mafungiro avo, avane mafungiro. Tinotofunga zvakasiyana siyana. Kufunga zvakasiyana siyana izvozvo hatikwanisi kuti tibatane tichifunga zvakasiyana siyana. Zvinhu zvakaitwa muconstitution yedu izvozvo zvatakawirirana tese kuti tipatsanurane tozopedzisira kuti hatibatanei. Isi tapatsanurana tabvumirana kuti hatipatsanurane titi uzvake. Masona manje izvi kana takatarisa maringe nekuti members of the security forces dzedu ndo vanochengetedza kaya. Kana iyo constitution ichitaura kuti munhu wega ane kodzero yekuve nebato rake. Tiri kurevera kuti members of the security forces havasi munhu wega. Vanotoone right yekuti kana achida kutoita bato rake ari musoja anogona kutongoita nekuti akazvibvumbira muconstitution. Muconstitution imomo mukagoburiswa kunzi members of the security forces havafaniri kutora masides mupolitics. Havasi kuvhota here members of the security forces? Havasi kuvhota here? Kana uchivhota hausi kutora side, kutora masides ikoko. Mazona manje, we are putting our security forces in a situation whereby kuti kuvavhiringidza pabasa ravo. So members of the security forces ndeve kuchengetedza isusu kuti munyika muve nerunyararo. Ndo basa remembers of the security forces. Isusu tikagonzi we have a right to demonstrate peacefully. Zviri muconstitution izvozvo.
Zvino kana zvisisiri peaceful chindiudzai kuti zvakuti pakupunzwa zvinhu pachipiswa zvinhu zvakasiyana siyana, tobva tati mapurisa mira here, uita sei kana panhu pakuitwa zvekupunzwa zvinhu, nokuti hakuna peaceful demonstration yatinogona kuti tiiti iri peaceful demonstration isati yapera kuitwa. Kana paitwa demonstration pasina zvaitika ndinozi peaceful demonstration. Isati yaitwa hatimbotaura izvozvo tichitonyeberana kuti is a peaceful demonstration yatoda kuti tiite. Hakuna peaceful demonstration before it's done. Mazona manje, nokuti patinenge tichiti vanhu vada kuita a peaceful demonstration, mune vamwe vanogona kutokonzeresa kuti isave peaceful, wotanga kupunza zvinhu, kuita zvese mapurisa ozosenzesa excessive force kuti paite order. Pavanenge voita order ipapo ndo pane otherwise pakurova vanhu vamwe vachipedzisira vapfurwa. Mazona, taakuzoti tendeuze mapurisa nemasoja apfura vanhu, handi muri kuzwana manje. Nekuti vanenge vachida kuti zviite order. Mazona manje, iorder inenge ichitsvagiwa. Saka ngatirege kupinza members of the security forces mufunge musituation isiriyo mufunge. Vanhu ava varipo pakutichengetedza shut. Asi shandai ndichikumbirai ndechekuti pamasecurity forces edu ngapave security forces anofanira kunge achiitwa recognized nevanhu veZimbabwe: mapurisa nemasoja chete. Mapurisa nemasoja chete. Mamwe ese madepartments aya anenge achadeizve tine mapurisa anochengetedza law and order nemasoja edu. Koma madepartments ese ari musecurity forces anozonzi iri rakazodai anenge akutsvageizve. Mazona manje. Saka ngatibatsiranei mapurisa nemasoja vanotichengetedza isu. Ko isu ivo vanochengetedzwawo nani in terms of peace. Nekuti tofanirwa kutiona kuti chivachengetedza isu nekusaitawo zvinhu zvisiri izvo. Maona manje, ndakanzwa pane vamwe vakatukirira manzi mayouth akanga asina kuenda kunovhota vakatukirira. Hazvisi izvo, ende vaive vari mai munobereka imi, hapana munhu asina kuzvarwa namai, munhu wese akazvarwa namai. Vana mai ndo vane vana vari kuurayiwa. Ngationei vana mai ava kuti mashungurudzirwo avari kuitwa apa, handisi kutaura muZimbabwe bedu, ndikutaura pasi rese. Nekuti pese panenge pafa munhu, pese zvapo nyoka dzamai dzinodambuka. Mazona manje, vana kana vachinge vasina kuenda kuti vanenge vachida kunovhota, pativoona kuti kuvhota kwacho kunogozopedzisira zvinhu hazvina kufambiswa mushe. Saka what's the point yekuti vanhu vanovhota zvichopedzisira zvinhu zvabirwa? Mazona manje, ndozi masolutions aripo ekuti iye zvinezvi dai kwakuchinzwa kunoitwa imwe election. Masolutions tinawo anopedza zvese izvi, aripo masolutions acho. Asi vekupa masolutions acho havawanike, vanopedzisira vakutotaura zvimwe zvinhu zvokuti kana newewo hautombozoziva kuti zvaenda nekupi. You remember last time iya makore akapera kune masoja hanzi akapfura vanhu. Handitika ndomva kwadaidzwa vamoshande kubva kuSouth Africa uku kunzi ngavauye vazoita investigate nyaya yemunhu akatora masoja akanoita kuti vapfure vanhu uku. Vamoshande vakatobhuruka netiki kuuya kuno tine mapurisa edu emuno vanoita investigate futi, but kwakaitika kunge kuti tisina mapurisa muno, kwakunzwa vamoshande. Zvino zvavakazoita investigate vamoshande vacho kuti vazoona kuti akatora masoja akanoita kuti vapfure vanhu uku, zvakazonzi ndiani, vakazoburitsa kuti ndiani, vakasimuka vakadzokerana. Nhasi hatisati taziva kuti akatora masoja akanoita kuti vanhu masoja apfure vanhu, hatichaziva. Muno tine well trained security forces dzedu muno vakatotrainwa. Tinozva vakazodzokera vasina kutiudzazvo kuti akatora masoja akanopfura uku ndiani. Iye zvino izvi zvese zviri kuitika kunoku zvinoinvestigate kona nekuti iva vapo kando vakavaonwa kunzi ndiye mana anokwanisa kuinvestigata chete. Masona, zvino ndo zvimwe zvinhu zvatinge chingobatsirana mufunge. Masolutions nyaya yedu yeZimbabwe mufunge chokwadi idiki chaizvo, diki. Hamene kuti patikurasika ndepapi, idiki chaizvo nekuti
tiri kuti isusu vanhu vari muraini ravaenda kuhosipitari vachirwara vanogona kuenda nezvirwere zvakasiyana siyana, asi vari mukiu imomo hakuna dokta manesi anosvika achingosvika kuti atibaye majekiseni anokuti vanhu vari kurwara vasina kutsvaka problemu iri kurwara nemunhu wega wega. Ungangotoroupa munhu mapirizi woti ndekuti kuti kurwara chinda, vanototarisisa vachikubvunza zvakatanga sei zvichiita sei kuti vaone marapiro. Mazona manje saka isusu tiri kungobaya majekiseni chedu nekuti vanhu vari kurwara, tiri kungobaya majekiseni tichipa mapirizi, tiri kurapei? Tiri kurapei? You see, pane problemu yeZimbabwe ndepapi? Pane problemu yeZimbabwe pakuzokonzera kuti svike patiri nhasi. Chii chinoda kuti chiitwe kuZimbabwe kuti nyika yedu ifambe zvakanaka, isu tigare zvakanaka? Ndo masolutions atiri kuda iwayo. Ngatitsvage the source of the Zimbabwe problem, togadzirisa ipapo tese eziZimbabweans, togadzirisa ipapo tese eziZimbabweans. Mazona kubatanidza maZimbabweans inga ndakambotaura pamashure po ndimamwe zuro nezuro ndichitizvo nzira dzekuti tibatanidze maZimbabweans ese tinadzo, vamwe tinadzo, asi tozvifambisa sei gona yedu? Hatibatsiranei, tozvifambisa sei kuti vanhu vabatane vese pasina mumwe munhu anosara? Tinadzo, zvino tozvifambisawo sei? Ndatenda zvangu.